Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare kusejari kwaMadzibaba Masango kurugare panhamba chii Madzibaba Masango? Pa-AC 35 Munamambo. Pa-AC 35 Munamambo. Inoyi ndiyo nzvimbo yatiri kuziva kuti nzvimbo iyi unosvika uchiwana Madzibaba Masango. Either wazouya kana muna 2030, maybe vamwe basa rinenge rakurisawo zvekuti tada kuchinja nzvimbo. But wakabva panapa muna 2010, 2011 wadzoka unongokwanai muripo pano. Panapa ndopamuzinda Nkomaziko. Tibve zvokumhanya. Tiripo. Pakazodzwa here? No, musha watakangotsvaga Nkomaziko. Kureva kuti ndo musha watiri kuitira basa redu, ndo patiri makore panapa munhu ufana kungoonekwa uchingoti apo. Ufana kuona nzvimbo imwe chete. Yaunofana kungowanika uri. Saka panapa ndo pandinenge ndiri. Saka kureva kuti kana pasina zvipingaidzo vozanitonga neMwari, pasina zvipingaidzo zvatisangana nesu, kaiti kutonga kureva kuti munhu nguva unozoshifta chiendawo kumwe, asi zvamanje tiri panapa. Mazuva ekuti vanhu vanouya vachibatsirika panapa ndeapi? Vanhu vanobatsirika Tuesday, Thursday neSaturday. As this week tiri kungowanika Tuesday chete. Nokuda kuti tiri rwendo rwekuenda kuBotswana. Tichienda 1 week tiri muBotswana, chizodzoka Sunday Zimbabwe. Yes. Rwendo rweBotswana irwendo rwakamira sei? Rwendo rweBotswana Nkomaziko takagadzirira vanhu vekuBotswana zvakakurisa. Kureva kuti tichange tichiita zvinhu zvakasiyana kuBotswana ikoko. Minamato inenge ichiitwa. Plus chandiri kukurudzira ndechekuti kuBotswana tiringoita zvekuti munhu unouya oonekwa pako wega nemhuri yako muchiitwa zvamunoitwa zvamunoitirwa ipapo. Saka rwendo rwakanakisa chaizvo kuvagari veBotswana. Ndikutoshamisa kuti ndikutoona vamwe Matswana chaiyo vakatotimirira kuBotswana, kureva kuti ndiMwari anoita kuti zvinhu zvitese zvifambe saizvozvo. Chero vavengi zvavo vari pakati pokutirwisa, asi tinokunda. Nkomaziko zuva tichikuti ndakadzanisa chekuti chii? Ndakaona ndakamboona hangu vamwe postera mukaposta sochiti Botswana chichi. Zvakanzi Masango akauraya mukadzi nevana. Nkomaziko. Mudzimai wangu munomuziva ariko anambofa anditeka. Asi unongoona kuti vanhu vakuti ngotirwisa waende hakuna munhu asingafirwa futi. Takatomboita video kapa airport nawo. Madzimai aripo. Ipo pasitatu tichaita video futi wachivaona. Nditori nawo nevana vamwe variko. Anditeka. Saka enda hakuna munhu asingafirwa Nkomaziko. Chero vaprofita vese vamunoona vakatofirwa. Andimapona. Kana baba Guti vakafirwa nemwanakomana womumwe chete. Vanhu havana kumbo. Aiwa, vanhu vanotaura. Chiripo nchekuti basa raMwari zvarinoita unotoedzwa, vanhu vaMwari vese vanotoedzwa. Chero vanhu vaMwari vacho vamwe vacha kutofa neaccident. Nokuti pana madzibaba edu vatopa wari pakaapa inamata kuJohn Masowe vakafa neaccident, wakari mukuru wapawari pakaapa anditeka. Asi tingati isusu hafiri sei waita accident, ungasina kuzviona here? Zvinhu zveNkomaziko zvagara zvinotongoitika. Munzwa. Vanhu vangani musabvunzana namakando namagayo, musabvunzana vafirwa, vanotofirwa. Azvimwe chaizvo zvingobuda pasi media chete, vanhu vanotofirwa vazhinji umu anditeka. Asi nyaripo ndeyekuti vanhu ngavasashoropodze zvinhu zvisina basa. Chinhu chinonzi ufumurawo waMwari unoenda kumunhu wese. Chero nyakutoropodza vacharipo panditeka ari kutofa futi. Iyangu nakatofirwawo futi. Andokona. Saka vanhu maZimbabwe vanoprobhe kuti munhu akaita mari ubva akaromba. Ndo hatina pfungwa dzekuti Mwari anotita zvakanaka. Ende tu mudzimai kuti ane zvake atonowana 3. Zvikomana zviviri chisikana imwe chete. Kuita anonzani nyaya yenyu ndokona kutoifananidza kana neyaJobho. Handiti kuti Jobho akapinzwa nematambudziko asi anga ari munhu waMwari, akarasikirwa nemhuri yese, asi after that Mwari akatozomukomborera. Ezvinozvimana vana vangani? Vana Nkomaziko vakawanda. Ndo vana vakawanda Nkomaziko. Vana vangana zvoma 15. Asi adzimai vangu yokuita accident vane vana vari 3. Yes, anditeka. Ndagara ndino vamwe vana vanga ndinawo. Vasingati vanhu vanotouya kumba vanotogara kumba namadhamu anditeka. Saka vanhu havazizive. Andikona. Chete nechekuti life yedu semhuri anozana achida kuisa pasocial media. Because you know what? Kune vanhu vanotitsoma. Vanengoita kuti tukuisira vana vedu vavo. Yes. Kune vanhu vanondoisa basa. Nkomaziko ndikaudza panapa makaona makomeni vachinji Nkomaziko anenge achitiona vakomana vanenge vakasiya basa paundi kwandiri kunoko. Vandaifamba nawo vakapanduka vakavhura kuti machechitwani twawo. Saka this time waifundza mumwe nguva Masango tamupfuchira achasumuka. Aiwa, zvamwari hazvipfutsirwe Nkomaziko. Zvamwari zvinongoenda zvega nekupi
kumberi. Saka wanoona vanhu vachitaura zvisina basa vachinji vacho takutovaziva kuti mabhogasi amwe maprofita dzimwe dzeching'anga dzavanenge dzichiti uchisa kuti mutumwa masango asumuka nditeka nochirira chekuti mwana asumudza munhu ndimwari. Ende 2 chiripo chekuti basa ratinenge tichiita mukomaziko ndechekuti ukagonera vanhu vanhu vanokutenda. Funga murungu na matende vandiri kuitwa akanyanyisa chaizvo. Ende handingazvirowe dundundu asi ndoti ndimwari anomapaona. Saka vanhu vagara vanenge anzi kukura kuepota senze wokufamba ishona hombe kuti chero vanhu vakataura zvakaita sei munhu anodambudziko anouya that ndipo ndinonzwa mumwe waito mwanto yekukomentwa kuti danza madzibaba masango tatonzwa kuti makamuri kwakati kwanga ndisiri kuona kuti munhu anoti vanhu pana vanhu anotsoma life yawana asi kuti akutsoma life yawana kusiraiti. Ini zvapandini panapa mukomaziko handihwisani nemaprofita handine dambudziko nevanhu semoyo chedu kuti pakati katunyaya tumaprofita nechichi ndinomira pakati ndoyananisa vanhu because basa ramwari harisiri kuhwisana fanike kuyananisa kwamuda wandizana mirako mufana kuyanana mukomaziko shuwa handisida kunyeba nditeka because shuwa muziva tichi ndikaziva ndechekuti chii tese tiri vanhu mukomaziko tinogona kutadza nekusaziva tinogona kuti tiri vanhu fana kuti indifara kuti usakurwisana kwavanhu hakuna zvakunobatsira mukomaziko chaiva makatohwisana muchiita hamune muchiita asi chinodiwa end of the day kugara pasi muchitaurirana. Saka pana vamwe vanhu andiona vanofarira kuona vanhu vachirwiswa vanhu vachirwisana. Saka mukomaziko ini handisi kutomira ende tikuti kubotswana tikutoenda kuta basa ende vanhu vobotswana ngavatarisira kuti tichaita zvinhu zvihombe zvinoita sei zvinoita zvinhu zvifambe. Ndokupona aiwa mutumwa. Saka kubotswana manje vanhu voboka vari kungonzwa muchitaura rwendo kuti rwendo iri but vanhu vanenge vasiri kuziva kuti ndiri kuuya nematambudziko akamira sei ndeapi matambudziko anonzi aya mutumwa ndo matambudziko ari kuuya kuzobatsirwa vanhu vanenge vari mubotswana. Tichaita munamato back to sender kubotswana tichaita malock center kubotswana tichaita nawo dzimbereko dzinonetsa dzacho dzino dzimbereko dzinonetsa dzimbereko vanhu mbereko yanetsa vanhu vange dzimbereko dzanetsa tichagadzira zvakare kubotswana. Vaive vari kutaura kuti isusu toda kuti tisumudze mabasa edu tichagadzira futi nyaya dzekubotswana. Kune vaive vari kuchema nhau dzekuti isusu zvinhu zvese zvatinobata zvifambe tichagadzira zvinhu izvo zvekubotswana. Kune vaive vanoti misana yedu haisi kusumuka mumba varume vanchiti misana yakadhakwa tichagadzira nyaya dzokupi kubotswana. Kune vaive vanotaura kuti isusu upenyu hwedu tiri vanhu vakuroyiwa chaizvo toda kuti titeme namatomhiko tichaita munamatomhiko kupi kubotswana. Saka zvinhu zvakawanda zvachaita kubotswana nezvimwe zvatisakwanisa kudoma. Vanorwara nemakumbo vari kuti isusu vakanenge vakazvimba matumbu vanokensa dziri kunetsa kubotswana tichaita zvinhu zvakawanda. Ndaona pane muprofita wenyuchi akasungwa kuruwa vanhu vanetsana mheno vatadza kuwirirana vadi imimi muri kuitaure zvenyuchi pamukenda botswana. Aiwa ini ndisati mukomaziko ndakagara ndabuda pachena kuti ini zvenyuchi handiite zvenyuchi handiti handiite mukomaziko ini ndoita zvokugadzira chete ini handizvenyuchi akati handizvigone. Saka zvenyuchi izvo vanozviitawo ndivanozviitawo ndivanogona chipi izvozvo. Ndakanzwa maitanzi pamushango anochiropodza vanhu venyuchi handisi kushiropodza ndati ini handizvigone asi kuno vanoita sei vanozviita ini handizvigone. Chatisingagone kuno kwanditi sei handigoni mukomaziko. Saka zvokuti sisira chiwestira vanhu nguva kuti aiwa izvi tinozvigona aiwa hatizvigone izvo zvenyuchi hatizvigone izvozvo mukomaziko. Ndiri kupaona and then pane kajoko kandaita ndichiti vanhu chete vakabudirira muno muZimbabwe vane zita rinotanga naStrive ndiStrive Masiwa naStrive Masango ndosere nyere kuberekwa Strive Masango. Strive Masango ndiroro chairo ndo zita rangu rokuberekwa. Saka paya panenge pachinzi madzibaba Masango harisi zita remadunhurirwa oro zita remusikanzwa rekuti Masango oro chii itori zita renyu. Masango itori senemu yangu ndio senemu yangu iyoyo zita ndiro Strive Masango. Saka kuzonzi madzibaba kutaura kuti ndo mazita ndo madetsa tinetenda kumachechi kwedu kana kuti mutumwa Masango asi chete kazonje kuti zita riye mukomaziko rakatokosha roriero. Ansenda wana angu ana Strive wazhinji vanonzi atambudzika mwari anditira zvakanaka chingoro zita rakankomborwa naMwari. Kwa chirungu anoza kuti Strive zvinoreva kuti something like kushingirira ndizvozvo chaizvo. Saka zvinengave zviri zvinhu zvekuti hatitarisire kuti munhu aneso rekuti shingirira kana shingirai kana shingai tomuona achitadza kushinga. Aiwa anosongo maziko takatoshinga anofunga history yangu munga ndakamboitaura makuriro atakaita nokukura kwese kwatakaita kudzamata pano. Saka mwari anditira zvakanaka mwari andikomborera mukomaziko. Saka tungoto takapiwa zita rakanaka naamai kuburikidza naMwari
akavatumira zita iroro kuti ndichipiwa zita ripi iroro, pamwe ndimai pamwe ndibaba, handizive pautiwa wakandipa zita ripi iroro. Yes, pakati pavo panenge paine mumwe chete akazvigona. Muimbi anorarama neurema Greatman, ndaona vanhu vaita GoFund yekuti akwanisa kutengerwa mota yakusvika mu$10,000 US dollars. hazvina kusvika uno munzeve mangu, asi ndikutonzwawo nemi tikuti zvinhu zvakakosha, zvinhu zvakanaka izvozvo. Isusu totarisirwa kutoto vanhu vakadaro shuwa vanoda kubatsirwa. Saka tichaita patinodzoka kubva kuBotswana isati yatengwawo kana pane zvinhu zvashotawo toita setobatsiridzawo. Zvinhu zvakakosha izvozvo Nkomaziko, because vanhu ivowo Nkomaziko ndivo vanofanira kuonekwa vachibatsirwa nevanhu, vanhu vanotambudzika. Nkomaziko ndivo vanofanira kubatsirwa nevanhu ivavo, kuti vanhu vanotambudzika vanofanira kusimudzirwawo nevanowana. Saka unoti apa vanhu vaita kona vichiti vanhu vaita konde kureva kuti vanhu vabatsirana kuti vakwanise kumusimudzirawo paupenyu hwake. Asi izvo zvakakosha Nkomaziko, kune vanhu vari kubatsira vese. Ndoti pawatapudza ipapo Mwari awedzere. Nesu chaita kuti kana tadzoka kubva kwatiri kuenda tite kuti tiunze kuti zvasvikawo pastage ipiwo. Chaita kuti ndizotaura nemi tizoona kuti tasvikawo pastage ipiwo tokaondawo zviri zvitatu zvinoita kuti itiso uroko hwedu hwaipapo. Chiri kudwa choti chete kana vatotaridza nyaya yokutenga mota vagona chaizvo. Because unoona kuti chiripo nchekuti munyika medu munomu washoma vanhu vanobatsira vanhu vakadaro. Vanhu vakadaro vamwe vanovadzikisira. Isatarisi kuti vanhu vakadaro vadzikisirwa Nkomaziko vanofanira kusimudzirwa nesu vanhu vanowana. Totenda. Ndokupaona. Mutumwa, mashoko enyu ekupedzisira tichipedza interview takamirira kuenda paBotswana. Ndiri kuti Botswana kune nhau, Botswana kune hondo, kune zvichaitwa kupi ikoko kune hondo dzavaroi. Unozati vanhu munari kunze kwenyika asi kuroiwa, vari kutoroiwa baba. Saka tiri kuenda kuita zvinanhara kupi kuBotswana. Saka kuBotswana tiri kuti marangarirwa, tiri kusvikako 25 June iwowu kusvika musi wa28 June tichimo muBotswana, tichibva tadzoka kupi kuno kuZimbabwe Sunday yacho. Asi tiri kutarisira kuti tichasiya taita zvatinenge takwanisa kuita kupi ikoko. Isusu baba Ziko chiripo nchekuti takatosangana vanhu vaviri vatatu vatawana ivavo tiri kutoita munamato naiwavo zvokutofamba. Ini handitarisira baba, ini uzati chiripo nchekuti inini kuno vamwe apo kuti akafamba kwaanosvika so akaona vanhu 10-15 anobva aona nenge vanhu vasina basa, ndowatendewa naMwari. Ini chero ndikaenda kuchechi kwangu inini ndikatenda kuchechi kwangu ndikatoona chechi kwangu inini kusina vanhu vakawanda musi wachewoyo ndoita zviripo. Chero ndinoenda mwatirimana kwese masangano kwangu ndinoendawo ndikasvika ndikasangana vanhu vandasangana navo ikoko vashoma iwavo ndoita zvipi zviripo, because vashoma iwavo ndingunamata pano vanhu 2-3 Mwari atoripo ipapo. Saka isusu ngoita zviripo izvozvo. Ini handiti zvikombini kuti handida kuzadza stereki. Haiwa vanhu vakazara wazarawo, vakauya vaviri vatatu vaitese wauya iwavo ndikutobatsira varipo iwavo. Yes. Ladies and gentlemen, mawanzwa Mutumwa Masango kuBotswana vanenge vari kuwiki ratiri kupinda iro ratatovendizwa. Wiki ratatovendizwa. One day to simuke. One day to go. Musi wavari kuenda tinenge tinavo paairport tichivaita last interview tichinzwa kuti zvakamira sei kumberi ikoko tokupai malast updates. Maita basa Mutumwa. Aiwa ndotenda kuomborerwa hai vagari vepaZiko TV nevanotukwa nevanotumwa anzi vanonzi ende munoshiropodza Mutumwa Masango anzi makawisana nedombo. Amen. And with that we are out.